Ndakawana munda muBelievers. Munda wakawanikwa nemudzimai wangu wekwaMbereko. Mudzimai wangu kazhinji anenge ari kubasa saka ndine ndichimhanya mhanya. Saka munda uyu wakabudira pakati pedzimwe minda dziripo kudhara. Saka takauyawo tichida kugadzira nzvimbo yekuti tikwanise kuita sei kurimawo nekuisa fenzi nekuvaka vakawo kwatatichiita. Saka papa neminda dzakadonha tatakuvhurwa kuti munda wekuti tiwanewo kuvaka. Pamba neminda yakadonha. Anonzi muti, sorry, sorry. Muti dzakadonha. Saka nhau yanga iripo ndeyekuti tatakutema miti dzai dziya kuti dzidiki kuti tiwane kutakurika kuti tiwane kuvhura munda tiwane kutakurika. Wati miti yakadonha. Yakadonha nemhepo here? Ah, dzimwe dzacho dzakachekwa because takaiswa pakati. Dzimwe dzacho dzakatoita kutochekwa. Isusu tingangotiwo takazongopliyawo pane dzidiki dzatakazotemawo zvedu but dzizhinji dzombe dza dzakatemwa nekuti takaiswa pakati ndobva takaiswa pakati peminda dzakaiswa kudhara ndobva takanoiswa patakanoiswa pakati pacho ndomafambiro akaita nhau temawo miti kuti tiwanewo pekuti tirimewo gore rineri hatisati tamboparima gore rineri ndorekutotanga kutoparima. Idzi dzanga dzakachekwa dzanga dzakatooma kudaro. Ya dzimwe dzacho dzanga dzakaoma. Dzimwe dzacho dzakato tingatoti ndokuorerera. Oh. Eh. Asi imi makazotemawo mimwe miti yanga yasara yacho. Eh, ha dzizhinji dzacho dzanga dziri dzidiki. Asi minyoro zvayo. Dzimwe dzakatosiya dzitoripo dzihombe. Miti muhombe imwe yacho takatosiya irimo mukati memuhombe. Haibvumwise sadza. Nyaya yekutoita akutobvumwisa kuti ndakatema hombe nekuti ndiye akanga augadziridza. Hongu. Makatema pakakura zvakadii? Ah, tingati hati Makavhura munda wese. Eh, but dzimwe miti dzirimo dzakasiya. Asi pfungwa kwanza Ah, sezvo tisina kunge tanyatso kunge tasavhairwa chaizvo chaizvo zvekuti tingazive kuti mahectares mangani. Asi nokufungidzirwa zvako. Ah, dzinenge dzatakavhura maybe dzinongonoita 2. Apa muchingoendera mberi. Izvozvi takamira tatatongomirira kuti tikwanise kumirira kuti mvura ikanayawo toisa gejo pasi torima zvasimba. Asi unozviziva here kuti mhosva kutema muti? Hongu ndozviziva. Zvinokufunga kuti unoigadzirisa sei nyaya iyoyo yekutema muti munyoro? Tisingazoziva zvedu nekuti tingati miti dzandakatema dzachona dzidiki mombe irimo irimo zvekuti mungatosvika pamiti dzakakura kudai dzirimo. Oh, ndisingazivi hangu ndisandati ndisingazivi. Zvawati wakatema chete zvaada kuchaji chete kuti wakatema. Oh, ndinotenda. Ndinotenda. Pamusoro na vese vakaterera. Nomurume nyaya iri panapa. Chitongobvuma ukauraya munhu mukuru nomudiki zvese kuuraya. Vanhu pai takasvika miti yakatema. Hongu kuti mambo ndakakanganisa. Ndonyaya iri pa. Nokuti midiki imwe dzaorera hazvidaro. Muchingo mambo ndiva mambo ndakakanganisa ndakatema muti mudunhu menyu ndisina mapepa. Kuti kuti ndakatema midiki tichiri kuendera ndakatemwa miti. Mizhanje, mihachaki zvese zvakatemwa panhera. Saka nyaya Ndinotenda. Ndinotenda wakusiri kusaziva. Kuri kusaziva. Tiri vana vadiki zvizhinji vasati ruzivo ndokusaziva. Uri mwana mudiki kushaika kweruzivo. Kuziva ndokushoma. Asi kukura makura zvenyu. Asati tanyanya, asati takwegura. Ko sei usina kunopiwa tsamba yekutema miti? Tatisingazvizivi ndozvama ndo procedure yacho inofanira kunge ichishandiswa. Kusaziva kwakazoshanda. Zvino takuziva. Minda makapuwa rini? 2020. 2020. Ndokupi uku? Pasera, pazasi pebhoma. Uhombe iro. Muntu ane maoffer letters? Hongu. Saka chakutadzisa kunotsvaga maningi chii mune maoffer letter? Kunopuhwa niki, kunopuhwa tsamba, iwe une offer letter. Ah, Zvataiti kusaziva tatodzidzawo muasi patakatonge tatopuwawo tsamba iyoyo patakatozobvunza bvunza kanzi "Ah, panenge makadai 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 tatisingatozvizivi nyaya yemufaro wekuti unonge waonawo munda waonawo pekurima akumhanyidzana nemwaka kuti rege ndikwanise kunge ndikwanise Ipe mutongo uno. All right. Ningi ningi panapa nyaya iripo ndeyekuti wabvuma mhosva yako ukapuhwa munda une tsamba handiti yeoffer letter zvaune offer letter yako pamutemo ndewokuti kana wakuda kuvhura munda unoenda kupi kuforestry wosvika kuti ndakuda kuvhura munda mahectares akati tsamba yangu iyi yandikapiwa iyo vanokunyorera mvumo yekuti unoita sei unovhura munda wako mapurisa amambo kana mapurisa ema vakauya unongoburisa chii tsamba yako yekuforest kuti une mvumo nekuti kuri kuvhura chii munda zvino wakanotema muti usina mvumo yechi yekutema muti miti yacho kuti uvhure munda wako hatisi kuti usavhure munda asi kuti piwa mvumo yekuti udi uvhure munda nekuti mumutamba munda mawakatema umu ndiwo mune mihacha ndiwo mune mizhanje mune chichi miti iyoyo muhacha nemuzhanje muonde mubvamaropa mutsonzowa miti inokosha kana takuenda kumagariro evanhu vanhu vatema inokosha kunze kwekudya mafruits inokosha nekuti zvinobata upenyu hwemunhu saka hazvifaniri kungokliwa zvisina nhando zvisina zvisina musoro saka une mhosva yekuti wakatema usina mvumo yekuita sei yekutema yawakapuwa e, e, yekutema miti hazvina basa kuti wakatema miti yakaita sei imombe yaunobhadhara wanzwa eh, saka unobhadhara iri mombe unogona kuita iri kana waona kuti mombe hauna unogona kuita iri mari standard fee yekuti mombe i 450.